TV. Mutambo watsvuka ropa muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama. Ukaona ndatoya kudai so ziva kuti kungotsvaga pane chekulaika padhuze neni chete baya ipapo ndobva ndaramba ndichingozviita. You know kuti handitenderere handitambise nguva but isusu nyaya kana takungokupai ma-updates chibhorani baba chinoita kudhaya vanhu nema-updates. Right now the issue of Prophet Walter Magaya vari kunzi he was arrested by more than 30 heavily armed police officers, but vari kuzocomplaina vachiti this man he is a man of God who is harmless and cannot harm a fly. Hanzi kana nhunza vakwanise kuti akomana nema come out anoti kwaya kana kuti go back to sender, die by fire. Saka polisi inenge yakutya kuti pakabudiswa mweya mutsvene kunzi come out. Vapolisi nochika kuti hatodonha panapa rumava ma1. So ndo nyaya iri kunyanya kunetsa panapa ri kunzi ko vakuzoya vachitorwa ne30 anzaiwa komana dai makadzorowa nhamba wakobanda zvanyanya ende nyaya iri kunetsa mukadzi wacho futi ari kubatwawo nedzimwe nyaya ipapo. Saka nyaya yanga yakupisa pari kunze munhu vakapedza more than 48 hours vari mukati. Saka vanofanira kubva vangoriliswa but vanonzi no chidzoka imangwana totaurira. Saka nyaya yaProphet Walter Magaya ndo mambirira yakaita panapo nemukadzi wavo zvanhasi vari kutomborara kuremand havasi kukwanisa kunge vachiita se ichinotaurwa kunoti yopera sei. For now ndo mamirira akaita nyaya, ndo mamirira akaita zvibodzwa. Handisi kuziva vamwe vanga vachimboweka vachiti chiko mamuchiti 1-0 handichazivi kuti manga muchiti kudii but ayo nyaya ndo mamirira yaita vanhu vekuyadha. Guys, I think I've done my level best. Ndiri kuona kuti kuyadha ikoko vamwe hamusi kunyatso hamuna maprezendere handachiziviso vana vesangano kakuti papa vazonzwa isoko. It's like but well done to the guys vakaisito service nezuro cause vanhu vanga vakutyaka kuti imi kuchechi yacho hanzi chechi haisi kupindwa. Vamwe vanga vatanzi chechi nhasi hakuna because mweya uri mukati zvakawanda zvaitaurwa but let's see kuti papa vanobuda here mangwana. Ndo zvandingangoda kungokuudza izvi. So but it's very important. Ndosaka ndangomhanya neka-update kuti ndingokuzivisa muri yeZimbabwe kuti aiwa vaMagaya vanzi kana dziri nyaya dzekuzosiyiwa vachasiyiwa mangwana kana kuti vachazonzi mangwana voudzwa mamwe mashoko ekunzi muchagara pano nekusingapere kana kuti nekunoperera nyaya dzacho, you know. Hey, asi nyaya iyi iri kundivhundutsa zvisingaite nyaya yaMagaya. Izoti panyaya yacho kana maloya akuchinjana mashoko aunzi ayo is a man of God, why muri kumubata nepolisi yakawanda kudai. But normally zvangu mazira ndoita varume vava sevanhu mamillionaires. I don't want to mention, I don't want to say things ndichitaura ndichiti because he is a man of God, but because he is a millionaire haasi easy kusvikira. Haisi type inotumirwa maneighborhood, never. Havamubati. Haisi type inotumirwa maprisa kana mainform, never. Havamubati. Panotoda kuunzwa chaiwo because anenge ane security yake chaiwo inokwanisa kuita zvese. But pane nyaya iri kundirwadza. Bodyguard ravo rarakaiswawo cheni ikoko. Harinosiuza kuti zviri kunyatsofamba sei baba. But anyway, ngatimirire mangwana ndingatozowanza nyaya muri yeZimbabwe. Bye bye, good night. Kulian TV, Team V8. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Uchawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.